castration muchirungu tiri kuti rendering a male animal sterile tiri kuibvisa hurume huya huya ngokuti mombe dzese dzese dzinenge dziri mudanga hadzifanwa kunge dzichimeta panofanwa kuita mombe imwe chete yatiri kuti bhuru yatichazopa kumombe dzedu either my heifers kana ma calves zvakanakirei kuti tive tinoita castration iyo castration inotibatsira kuti hatigone tinochengetedza breed ratiri kuda sekutaura kwataita panapa kuti tine brahmin tine mashona tine tuli saka kana tasarudza kuti bhuru redu isusu ndere brahmin zvoreva kuti vana vese vachabuda ipapo vanenge vari ve brahmin cross saka zvoreva kuti tinenge tine mhando imwe chete yembeu yechi yemombe dzatichange tinadzo hatinenge tisina misanganiswa yechi yemombe uye zvakanakira kuti kana takastrator dziedza takastrator dziedze tinogona kuzitora tichidzisa kuma feedlots muchaona kuti mombe dza mombe yakakastratwa nemombe isina kukastratwa yakakastratwa inokurumidza kugena weight because chinoitika ndechekuti panodya mombe kana panodya mombe yega yega imwe feed inoenda for reproduction imwe inoenda for general maintenance saka iya yakakastratwa mombe yachakurumidza kukura because hakuna reproduction iri kungoenda for general maintenance.